Tinokudokezai mabuja akanaka atauya nonhau dzanyasi zuva rochigumiro ribodzi mwedzi uno waye Kurume. Ipapa tiri kurangarira nyasi gift tandare kuti ndiro zuva agopondiwa nemapurisa achipfuriwa nopfuti mugore ra2007. Iro ndiro zuva ribodziro iro munoona pikicha iya waMorgan Tsvangirai wainharafu madhuku waakakubiwa ndiro zuva ribodziro rakaitika izvozvo. Tikuramba tinoti mwai wache uramba wakazorora murugare. Nhau dzanyasi kwai ZANU-PF yahwina pachena zviri payo paribekana mwapikisa iko kuChinhoyi kuwadhi wechina kwakaitiwa sarudzo pera kosondo. Obatoro CCC wagoreketa kuti isu takazvimira izvi takaramwa tichazvidaba kuti tirambe tienderera mberi nokuita sarudzo dzakadando. Rekai tione kuti wachapera wakaita sei, ticharamba hedu takandoringa. Kuno mapurisa mbiyawo wagoreketa kuti anonzi forward mashonganyika akabatana nomubhururu wache Tendai Muswe kwai wakagobatsirana kuvhiringidza vanhukadzi vatatu vachiwanyepera kuti vari kuenda kubasa kuDubai, iwo vachivaisa koitwa nhapwa kuOman. Tikutotenda kuti hurumende yakazopindira wairiwa wapuwa makore 20 mbodzi wokugara mujere nonyaya yekuvhiringidza vakadzi vatatuwa vachivaitisa nhapwa kunyika yeOman. Idi zvisvinuba izvi tikutenda iwo mapurisa akaita tusvinu kubata kunyangwe nomubiyawo kuti asungiwe mhosva dzache. Akambenga ari mukuru weSupport Unit akazenga amira basa mugore 2018 akazobva atanda kusenza ari pasi pobatoro CCC. Mekia tanyanyiwa pabodzipo nomudzimai wache Sakile Chuma wabatiwa ipapa wari kunzi wagobhinya wagobata kutiza naye mwana ane mwedzi 2 chaiyo. Hino kuti zvakambotekaira sei, kuri kungonzi mudzimai wacheyu agoti heno bhururu wache waagopa mwotika ibodziyo ndiyo yakasenzesiwa kuita izvozvo. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Ticharamba takaringa kuti zvii zvaida kumboitika. Wamwe wanoringa ipapo wagototi peno mukuru mhosva yache yakubatirwa manje imhosva yekuzosenza ari pasi pobatoro CCC. Heno mabuja ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvienda nokupi ipapo. Jacob Mafume agoreketa kutoti tirerei manje atakwanisa kumisa wanhu wangu wari kuda kuti wabire kanzuro yeguta raHarare mari kwaiye kuda kutengewa makombiyuta anosvika 500 iwo basa kanzuro wanga wagoti makombiyuta ibodzibodzi chaita zviuru 4 zvomari yekuAmerica, asi iwo makombiyuta yacho achiita madhora 400 basi. Ndipo unobva watoona kuti umbavha hwozo wakatandiwa noZANU-PF hwakutoenderera mberi pachiribekana mubodzi anoda kusenza zvisvinu, anoda kusenza zvakati tasa kuti zvioneke kuti mari yache yaburika apo. Kuda kundomukira munhu andoita mari wakomana zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Tiri kuhwadziwa fani kukunyepai kutoti kune vanhu 13 wokuZimbabwe kuno wakabatiwa notsaona wakabva wagwarashiwa. Tsaona yobhazi raienda kuCape Town richibva kunzvimbo yeHarare. Zvakaita kuoma chaiko. Kwai vanosvika 26 vakakuwadziwa zvakasiyana siyana, vamwe vachitori muchipatara vazhinji wavo. Ipapa tatofarawo kutoti muzinda weZimbabwe wati watumira vanhu kuti waende koringa kuti wokona sei kubatsira vanhu wakaita tsaonawo mubhaziro. Idi zvisvinu dai watoenderera mberi wakadando, asi tikundoti mweya wakapfa dai yazorora murugare. Kwai kune varimisi vari kutekaira ana maringa mvura pokare wakabatana nevarimisi vari kutekaira vachireketa kuti
warimigo itai murime izvezvi, tandai nyange kutanda kujara izvezvi, zvinozoita nokutoti mvura ichasvika mumwedzi waNyamavhuvhu ichindonaya. Warume kwakuda kuita kuti vanhu vaite kupfa noBP kairi kutoti zvawakarimapo kutanda zvapfa. Izvi pokarezvo hazvatsva kutsva. Makambozvionepi imi kuti munhu anotanda kurima mwedzi uno waKurume uno isakutoringira kuti chakufanira kunge chatoibva chibahwe izvezvi? Mabuja wada kuita kutambisa vanhu bhora ribe mweya idi. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Hurumende yedu kusanyara kwayo, nyasi yagoburika iri kureketa kuti tazopedza manji kubhadhara mari dzobhimu dzogore rapera kuzvikoro. Kwaitaisa mabhiriyoni ayo mari yomunyika 19 billion dollars pachirungu. Apa kwai mari yatiri kutoda yese kuti tikone kubhadhara mari dzobhimu dzacho dzese kubvira mumakore ekare iri kuita 561 567 billion pachirungu. Chizivai kutoti pakaita kunyangariwa idi wakuru hurumende yedu dai wari vamwe wachinja maitiro idi. Kuna ana mahobho wairi wakanga waenda ndiwo koringa ana mbavha wakanga wari kuba mari inoita 700,000 iya. Kuno apa kwagonziwo kwaye wakanhongawo imwe purasitiki yenge ino mari yakaita zviuru 53 53,000 pachirungu. Wakabva watoiti iyi njedu iyi tichaiendesa bako wakuru. Kuno heno munondoziva kaa mari yokuba iyi inobva yaita so hanga yokuba kuti uike inobva yachema, ukaiburitsapo kare bva yaoniwa. Kuno ndo zvakaitika kaa ipapa, wakazama kiika bva yachema, bva watanda kupfatsura manje wachitenga dzimotika. Umwe akatoenda kwana tezvara kuti ndauya kopedza. Mabuja imi kwaenda uya kopedzesa kuroora, bva aenda mumwe agotenga stendi, unobva waona kuti idi hanga yekuba yakaita kunyangariwa. Kuno wabva wabatiwa nemapurisa, munondoziva mapurisa ekwedu, akandokubatira mhosva dzakadaridzi, unobva wareketa nezvausina kuita, unoreketa zvese unondozvireketa ipapo kuti pfu, ndizvo wakagweta wakomana iwa. Kuno wamirira upuwa mutongo. Rekai tigoona kuti wachapuwa mutongo wakakura sei. Ticharamba hedu takaringa. Kwai kambaniyo yeZimbabwe iri kutengesa izvezvi zvimugweje zvendege zvayo zvinosvika 4. Zvimugweje zvimwe zvacho zvakatengiwa mugore ra1987, chibodzi chikatengiwa mugore ra1986. Unobva waita kuona kuti idi pakaita kunyangariwa. Mainjini pachiribe nozvakawanda pachiribe. Unobva waita kuona kuti ndosaka chiramba kusakara yairamba kusakara. Waindotora mainjini opamwe wachipfekera ipapo, waitora mainjini okumwe wachipfekera ipapo, nokuti kuti yega yange yazonyanya kuramba yakamira yakasimba. Asi rekai tione kuti zvichambopera zvakaita sei. Kwai vanenge vachida goyai muringe nokutengesapo kare, muchiona kuti zvinenge zviri kudini. Chimetro yagoreketa kutoti kwai mati matanda izvezvi. Wicknell Chivayo kwai abura yache manje mbishi svinu yomari inoita miliyoni yomari yokuAmerica. Apa iye agonetsana naurinda. Warume unobva waita kuona kuti idi pano basa chaiko. Kureketa kuno America yakatoisa zvayo dziso iri kuringa nokuona kuti arikumbozvitekaedza sei munhu anenge ano miliyoni. Heno kuti imari yokusenza chere kana kuti ndidzo mari dziya dzinotomukira dzamo. Agoburika ari kureketa kuti imi inini ndikutoringa zvangu nomiliyoni rangu romadhora okuAmerica. Rekai hedu tione isu chedu kuramba takaringa kuti zvinenge zvivira kupi izvozvo. Kwaburika mutemo chimbi SI 143 yogore rino yagoreketayo kutoti anenge ada kubhadhara mari yorezinesi yokuti aite sana DSTV akufanira kubhadhara mari zviuru 20 zvomari yokuAmerica.
pokare nogumi nomazana mapfumbamwe zviuru zviri nomazana mapfumbamwe zvomari isingabenhutsiwe ba application fee pachirungu. Unobva waita kuona kuti wari kundoti aiwa izvi rekerai izvi ndezvedu chete. Rekai tione ipapo kuti zvinopera sei. Tikaringai mutambo wenyika, Dynamos yakajiwa kamuno Highlanders bhoso tuiri kukabodzi. Tikaringa ipapa Manika Diamonds yagojiwa pokare inosimba bhora tuiri kututatu. Apa Hwange yakaita kuratidza iyo wafana wamagaya ayu kuti aiwa ndiwo wanogaya wanhu kuhwangewa wakaija kabodzi kwa0. Rekai tichiringa hedu dziri kuitika ipo pasi rese. Kwaizvezvi kuSouth Africa kuno rimwe sangano rinonzi BirdLife riri kuringira kuti ritsvake mari yekwaSouth Africa yo inoita mamirioni 450 450 million rands pachirungu kuti waende kouraya makoso anetsa kunonzi kuMarion Island. Kwai makoso yaari kuita basa rokudya shiri zvokutoti shiridzo dzaakusaika dzaakutoita kushomeka chaiko kusvino. Rekai tione kuti vanozviita sei izvozvi. Ticharamba hedu takandoringa kwazvinenge zvichienda. DA muSouth Africa mo yaramba iri kuringirwa nokunangidzirwa nevanhu kuti vari kuita batu svinu. Kwaipapa wari kutsvaka kutoti America iuye koita ndiyo inonyepa IEC yomuSouth Africa zvokuita pasarudzo kuti zviite zvisvinu. Mabuja, rekai hedu tirambe takaringa kuona kwazvinenge zvichienda izvozvi. Vamwe vanhu varibe kufara vakatotsvomwa chaiko nokuburika kwaita masoko kutoti kuKZN woSouth Africa wari kuisa makongiri chaiwo okuitira zambuko kuti zambuko ravo noMozambique ritadze kubidza dzimotika dzinenge dzabiwa muSouth Africa. Kuno ipapa vamwe zviribe kuvaitira zvisvinu, asi iwo hurumende wari kutofara nokutoti kutorino dzimwe motika dzakatonge dzaada kupinziwapo bva zvazoramba kwautoti aiwa rekai tione kuti zvinoita sei, wasiya watopisa chaiko kuti irambe itadze kubaitika kuti yakamboita sei. Ticharamba takaringa hedu. Laurent Gbagbo kuIvory Coast agoreketa kuti ndabvuma ndichapinda pokare musarudzo. Warava dzakadari dzinowenga wazukuru kusada kutamba newazukuru wachiwanyepawo zvinhu zvisvinu unobva waita kuzvisaya idi. Kana kunyora mabhuku chaiwo wari kudamba wandoramba wandorimo muhurumendemo pakaita kunyangariwa chaiko. Kuno mumwe mufana wekuyunivhesiti yoBrighton kwai agopuwa mari inoita zviuru 50 zvomaeuro 50,000 euros pachirungu kuti aende kowaka imba yekupepetera nhau nomumhanzi pokare achibva awaka noNight Club ipapo pamari ibodziyo. Rekai tione kuti achazviita chere izvozvi. Charamba takandoringa. Britain mutemo wayo wekurambidza wabasa wari kuuya kochengeta hwara vanochembere wayo nevamwe vanonzi pachirungu macare workers. Kwai izvezvi wakurambidziwa manje kuti wachiuye newapwere wavo kana newanhu wese wari wanhu wavo wakundodiwa iye mbune aribe kana mubodzi. Imi kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa kuona. Apawo kamari kopadande mutande kaya kanonzi bitcoin kaita kupengereka chaiko kureketa kuno kasvika pazviuru 42 72,000 US dollars pacoin ribodzi. Unobva waita kuona kuti idi wamwe wari kunota zvavo kunota, asi aiwa zvisvinu zvakadando. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopererepi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.